Mwari Baba tekutendeifa nokuti pasa upenyu hwateirarama tisifema tisienda. Jehovha teziziya kuti ndimi Mwari umbodzi masimba adekura. Makapasa Mozisi simba akagongorera tsvimbo padombo, mvura yakaburika, vaIsraeri vakaguka era vakaguta. Pese pateikwira mabhazi nekutengawo masitoro, teishandisa maZiG Jehovha. Dai mamuchichimadza mamusimbisa ZiG ananga wasimba radza nyika yeZimbabwe. Tineziziya kuti kuna abi edu vanida kumutanha vari vasimusewesa, asi nekuda kwendarama Jehovha musimbise kudarika makobiri akapasiwa Judhasi Iskarioti apa akatengesa Jesu Kristu. Aiwa Mwari wemasimba makuru, mvura haina kunaya mushe wendo uno, mambara dzine banza ora hazina kunyomeka. Asi nekuda kweZiG Jehovha risimba radzei, ive mari inoita kuti tinzwe moyo usitohwa-tohwa. Ndanamata ndide kwidibira mesa angu, iye ndakareni Mukorekore weMash West, chairman mufurutsa, asekuru arodha, kuburikidza naJesu Kristu mwanakomana wenyu, akakomerewa pamuchinjikwa, akafira zvitadzo zvedu. Ameni.